You know me, guys. I'm not even violent. I'm not violent. Nachitoya kubasa makusena I was driving nachitoya kubasa. Waiza ndasvika pa robot rande pana Samura na 4th pipe. Ndanaona robot riri ema. Man ndimbofana karibita. Mirandese mirandimire. Waiza. Vandatomira ndichitobva kumira vandanzwa. Wangu. Ndiyatodaiso ndiyasasa undiona mota ichiti ichikweshera mota wangu. So I was like, which kind? Mira ndibude kandione kuti kochichi kunetsa. Ndione ndinzwe wangu. The moment I was like, which kind wangu chichi kuitika kudai pari kubuda tutu mababy tumubuda tumanyama tumaslender tukubuda murange wangu apata kweshera fit yamoms izvo zvindikuita kuti kitsa kuti my window stsanangura sei ndakweshera unoza kuti ndinenge ngo pressure. I'm like kuchi wangu usikuonere. I was like, oh my god, I'm sorry I didn't see you there. I'm like, you did see me there. Are you driving blind? Are you blind? From nowhere. Then I said, what did I send you? Actor God, no. Akakama my way. Got my way. Those tanangura say. Wangu zokuti mwana akanaka. Apafe mwana yanganaka. Abuda tu ndofunga ingwe sister yacho friend yacha meno tawarana. Oh my god, I'm sorry. I'm really sorry. I didn't mean to. Let me call my mom. My insurance will pay for this. I'm like, when your insurance comes, it's just badara. Months vanondiuraya wangu. Who is there? Then kobokoya kamfesi kankari kumashure kwangu kankanga utupaka uti kachiburuka chifati magic wadi koita se wakwesherera. And I'm like, how's going on? Hawakweshero chichi kuitika. I see no mota kwa atperera. I'm like, no bro, mota kwa atperera sara pa dead ndabuda ne mota ya reads ndangafana kubuda ne mota ya moms wangu ndangobuda ona nchiti ino save a few yakweshero ndosara kura chiti like. So I actually calmed down boys. Bebeva iangaro ine panic nanda kutya mupa atata boza ngane panic anyatsora ari kutya anga kutya zvokudaro weza. So ndamba ndazongoita calm down ndazongotaura naye. I think avafonera moms wake mbabwa ndi pa $100 manangura hamira ndifungusa ngoite meet fan pa $100 mandaenda. Saka nyaya manje yapo manje. Dude guys, ndibatsirewo ndozitaura sei padedu ndakweshera mota because unongoza ghetto ite takaomerwa ka $100 kaikaenda kaisa pakanaka wangu waiziya. Ndibatsirewo nduda ma statements ekutaura pa 10.